Sly Media TV, building bridges. Ende ndotowarivira izvi. Ndotowarivira. Haikona kuti zuva regara Mwari ndotambira zvinguro zvinokwana kuita 50. Kwaise kutotenda. Atotenda Robert. Akaita kuti munge muchitibasira, takazopona, takazodai. Endaiwo kuna Robert. Munotendawo kwaari. Neirora unofambira mukati medare unokomborerwa. Nekuti Robert atina mutupo naye. Iwa una dupo neRobert. Ari kukuyambutsa nandi kuti uwane chakadii pamberi. Uri kupona. Kupona kwako ikoko. Iye akafara, indikafara, newo wafara. Ne kwako chaiwo. Hapana ngasingazivi dare iri. Chiro kubvakare kuti mudare maita dunzvi. Moita Sekuru kana ambuya, moita vaturikiri. Vanhu ndaneta nyaya yekutaura kuti kwa Robert atiyambutsa. Ndinoseka nevanhu pano. Robert akatiyambutsa Sekuru. Haiwa makatikomborera kani. Toona mabasa asingaperi isusu. Toona chakati. Robert murume wanemba yake. Izvo zvari pano. Hadi hadi here kutandara nemudzimai wake. Hadi here kugara pamusha wake. Hadi here kungofira kuti imi muyamuke badzi muchienda musingagoni kutenda. Tendai zvinhu zviende mberi. Ukaona chawabvisira munhu wematare kuti ndakupa mangwana zvinoenda chii mberi. Tenda chawaitirwa chakanaka chii chakanaka mukahurungwe munhu. Uyu Robert uchero ndikamuti iwe uya kuno iwe. Ndiri pakati pematarika. Chinguro chako ndongodai. Iwe uya kuno mani. Kwaita nyaya kuno. Kuendera kuno. Anomhanya. Asi ane mhuri. Ane mukadzi. Ane vana. Ane basa. Risiri iri. Handizvo. Asi anoedza nepaanogona kuti isu masvikiro tinge tichionekwa unyanzvi hwedu nevanhu vasingazivi unyanzvi hwemasvikiro. Imi kai vanhu vaMwarika ngatigarei pasi tose tigone kupaona ipapo kuti pakamira sei. Idi chairo notaura kudai naMwari kudedeka kudai. Ngatipaone ipapo. Ngatiremekedzanei mukufamba kwedu kwematai. Ini ndo muremekedza, imi muremekedza. Kwete kutaura nepamuromo kuti muda kumutenda, hamugoni kutenda. Zvako zvikaita waenda, kwai akandiendesa kwa Shumba badzi kuti zvidii. Yambutsa, yambutswa, yambutsawo vamwe. Zvigone kufamba. Mangwana zvinova zvinoti batanidza tose. Tova chinhu chii? Pamatai. Handizvo. Munhu ane musha wake Robert. Ane musha wake. Ane basa rimwe rekutoita. Musati ndo basa rake chete. Hana basa rimwe rekuita. Kana kutoswera akavata nemudzimai wake zvine basa rake. Achiregara kuputsa pazvivhiti kuti mutadze kumuona. Mutadze kuona matari. Anzora akaraka nemukadzi wake mumba. Asi imi vanhu ndimunomutuma kuti anga achiita basa iroro kuti henda kwa Sekuru ndingi, henda kwa Sekuru ndingi, henda kwa mbuya ndingi, henda kwa mbuya ndingi. Musingagoni kumutenda. Anodi usera akarara mudzimai wako akashata. Ndoda kutaura chokwadi. Vanhu vari kuti ndoda kutaura chokwadi Robert. Gakundiganura pansi. Vazvinzwa ndira kuti tipe mukana dzimwe muri dzirida kubatana pahuru padzapa vapinde. Vanhu vasingagoni kutenda vanhu vakaita. Vasunungurwewo padzapa. Aiwa tendai. Iye zvimasvika pano mukuda kubatsirwa. Muchindizivire pini. Maindizwa sei? Mufunga kuti kwaiwe nemunhu haikogodza udzi. Shumba wanobazira vanhu. Makamubudikidza kundiona kubudikidza kwake iko. Aiwa. Handidi zvokutenda nemanja emu. Ngomira iwe kutenda zvandinavi. Chebasa. Muzukuru Sekuru andivhingira chigurukuru. Chekuti ndichinjewo ndifambe nacho. Pabasa rangu iri. Sekuru kune muzukuru abvisa imba. Pabasa rangu iri. Sekuru kune muzukuru aita vanhu ngavadzidze kutenda. Nepo unokomborerwa.
pavakamudza ipapo panotusirwa hausi kurasa uri kupa nemwoyo unoda nemudzimu yako asi kana uchipa neruoko rweboshe regera zvako nokuti unopa munhu jambwa asi kwanhasi ndotenda vazukuru ndotaiwa ngaisiye matambo ndotaiwa manaki ndotenda chose basirwai muponi Sly Media TV, building bridges.